Social media iri kuita ruzha mushure mekunge pabuda mashoko ekuti mudzimai waGreatman ava nepamuviri zvakare. Asi pachinzvimbo chekupemberera, vamwe vateveri vari kubvunza kuti baba vemimba iyi ndiani nekuda kwekuremara kwaGreatman. Mhuri yeZimbabwe, ndinokuchingamidzai zvakare Panonzi Pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti vhidhiyo rino risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Mudzimai waGreatman aiswa pakona neruzhinji rwesocial media mushure mekunge aburitsa pachena mashoko ekuti ari kutarisira mumwe mwana. Pachinzvimbo chekuti ive nguva inofadza, maZimbabwenzi atochinja nekutanga gakava rinopisa. Vanhu vari paindaneti vari kubvunza kuti Greatman, uyo anorarama nehurema uye anoshandisa wheelchair, anogona here kubereka mwana wacho. Mashoko aya ari kukonzerwa nerunyerekope rwekare rwekuti dangwe raGreatman rinogona kunge risiri rake, vamwe vachiti baba vacho vanogona kunge vari vaSulumani Chimbetu. Kunyangwe hazvo pasina umbowo huripo. Social media has once again shown its cruel side. People have flooded the comment sections with accusations, jokes and disrespectful assumptions. But supporters of Greatman are standing up for him, saying love is not about physical ability and that the constant questioning of his manhood is both unfair and hateful. Vatsigiri vaGreatman vari kumumiririra vachiti rudo harunei nechekuita nekugona kwemuviri, uye kuti vanhu vagare vachibvunza nezveurume hwake hakuna kunaka uye kunorwadza. Greatman, uyo anozivikanwa nekupindura achiseka zvake asingaisi zvese muhana kana pamoyo, haasati apindura nezvenhau iyi. Mhuri yeZimbabwe, munoionawo sei iyi? Ngatisangane mucomment section muchitaurawo pfungwa dzenyu.